Ana changamire kwaziva vazukuru isusu toti pachipamwe katateguru. Pachipamwe. Hai pachipamwe chikaya. Hanzi kwadiwa kwamunobva vazukuru. Matare ekwenyu. Hanzi nawo matare ekwenyu nekufambirawo matare ekwenyu. Mutobondea. Munoireiko? Mese. Aya. Inga ndawandirwa Eh, nekwama. ah. Mukoma Nhasi ndine mukoma hama. Robert. Eh. Zvinonzi rakazurova rikashama. Eh, ah. Abva. Unoda kuti ini hama dzangu dzindivenge. Rakazurova rikashama. Manje iwe musi wakadada nehama dzako paya ndakazvichengeta mwoyo mangu zvakandikwadza chaizvo. Eh, Waidada nehama dzako pano tsiva. eh, Ndikati aiwa. Dzangu dzichadini? dzichakuendera. Musi uya wakadada nehama dzako chaizvo ndikarwadziwa ndikanzwa kuti ndiri ndika. Eh. Ndakazongopandawo hangu matare. Asi nhasi ndinyoka. Ana maziva. Unobviwa namazigede. Iya, iya, iya. Ah, nhasi ndinyoka mama. Ndanzwa simboti, simboti, simboti. Eh, mobvepi? Ana dziva, ana dziva. Mobvepi? Ah. Nana siya. Eh? Ukama hwedu. Ah. Akomana. Tese mukama Unonga chete. hari yasekuru venyu mumwe. Hanzi munonga uchikandi chasekuru muno. Mungowaendesera. Ukama hwedu. Ah, kubvi. Ah, ukama hwanyanaka. Apa ndakundwa. Eh, ndakunda. Apa ndakundwa. Ah, ungaita zvinhu zvinondikunda iwe. Apa ndakundwa. Ah, ndakunda muzukuru. Akomana. Saka pane mumwe wacho ari kwaZanu kuChakamire. Eh, Anga achiti anga achida kuzotaura nemi regai tinzwe kuti tinomubata here pachingwira. zvakanaka. Asi enderai zvenyu mberi. Ah, ndinotaura naye. Eh. Akomana. Ei, ndedze. Masamburira. Ah, mune zvidhakwa kwedu kune zvidhakwa chete. Ukashaya zvidhakwa munoda kuti kuona ani. Iyo mhamba iyo inenge yakagadzirwa isu. Vaira shumba chete. Eh. Uda kumwa? Ah, ndine yangu. Mhamba iyo yakagadzirwa isu. Ndine yangu Vaira pana. shumba chete. Zvikara zvematundu. Eh. Kana mhuka imwe chete haimiri. Eh. Eh, ndiani ainemira? Ah, Hakuna. Ah, mukadzi dzimwe. Hakuna. Dzese dzinotanga kumhanya kudai. Dzimwe dzese. Dzangona shumba basi. Idi chaiyo. Hero wana mazuva. Eh, Zvinongokai kana masangana nachangamire. akazvera matundu. Eh, iyama yenyu. Iyama yenyu. Ah. Iwo akupinda mumasango. Zita teguru renyu. Ati hichakafa choka ati sora. Kana Kufuma toka ndiro. kupinda mumasango. Handiro. Asi chiri kundinetsa paukama hwedu. Hanzi chandinetsa paukama hwedu. Mukati memusha wenyu kana mukati medzinza rekwenyu. Mukati memusha wenyu kana mukati medzinza rekwenyu. Hakuna vana vanopinda mukati medzimba vachiroora. Mhinduro hongu kana kwete. Kwete kugutsurira. Hongu kwete. Hongu. Hakuna vanopinda mukati memusha. Vana vana vangu so. Tarisai, tarisai, tarisai. Ah, vakasiya zvakadaro. Hey. Ah, iwe ndiripo. Zvakadaro. Handigoni ndiripo. Iwe vekwenyu havaroorwi bayo. Hakuna vana vanopinda mukati memusha vachiroorwa. Hakuna vanovaka dzimba dzinoita chimwai. Asi vakuru vekwenyu vane ushereketwa. Mwana wese apinda mukati memusha achiti ada kuvaka anoshandiswa kuvata nezvinhu zvaasingazivi kuti ndivanani. Mundiregerera ipapo ndaakutaurisa. Muri kundinzwa? Ranhasi runo muri mukati memusha uno waasekuru venyu kudai. Madzibambo ekwenyu amwe acho akazorora ari kumusha kwawo. Asi kuti vafambire dare vabvunze kuti vana vachipika nei mukati mekurarama havakwanisi. Munondiwa? Havagoni kuti vamirire upenyu kuti vazive kuti vana vari kutambudzika mukati mekurarama kwavo. Ndiro. Chavafunga ivo kuita ndo chavanoda mukati mekurarama kwavo ivo navana vavo. Asi musha wenyu muzukuru wakarombwa. Kuromberwa vanasikana kuti vavatiwe nezvinhu zvavasingazivi kuti zvabvepi. Ndikakutarisai kudani, mabata chakanaka mukati memajeri kwenyu, achigoni kunofamba, achigoni kunobuda. Waroorwa pano warambwa, watsvaga wekufambidzana naye pano, hakuna chabuda ikoko. Unondivara ndoreva. Hongu kana kwete. Hongu kana kwete. Dairai hongu makasununguka daira hongu kana kwete vazukuru. Musanditevererazve imi zita rasekuru renyu rakaipa zvenyu. Rakaipa. Ina handingafani nemi kai. Muri werudzi rwangu asi ini handipfeki rokwe zvenyu. Ndizvo. Nhasi maidza zvamafunga kuti muite mukati mekurarama. Handina chandinoona chiri kunomisikidza remanaki. Zvinhu zvose zviri kunoparara mukati memusha. Muri kundinzwa? Muedza kumisikidza musha, muri kusangana nevakadzi kana nevarume vanokuparadzirai chamakabata mukati memomo. Nhasi mauya muri vaviri, asi kune vamwe vari kusangana nematambudziko akafanana neamuinawo, asi vasara nekuti havadi, nekuti wane furiro yevakuru, voita furiro dzekupara mhaka dzavanenge vachiti vari kugona, asi vari kugona hapana. Nondivakwira iwe murume aripi? Murume chinyi igava mwedzi chinyi igore toto chinyi pandiri kutaura kudaro vakambosangana nebarika ukwasangana naro zvoita sei? Imba yacho iri kutonetsa. Ndizvo zvandiri kubvunza ini mubvunzo wangu wandikupa ukasangana naro barika uchiita ndosaka ndakudaira kuti murume here chinyi igoritoto chinyi ukanzwa ndipa mubvunzo wakadaro mm. handisi kuona wechimwe ndiri kuona chimwe chinhu nemabasa ake kuti achengete mhuri haagoni chake chaanogona ihasha kutuka iwe dzikama iwe badzi iwe devin dzikama handi dzikama please dzikama dzikama unondiwa musha wako chaiwo chaiwo kuti ndiutarise wakarema wanzwa uri kugara mukati memba asi gumbo rako riri panze pemba kuda kubuda mukati memba tiregai ndiinde zvangu zvepano ndazvikoniwa mutupo wake ndiyani ah. ndisoko ndo mutupo wake Mukanya. Urikugara hako mumba asi gumbo rako riri panze kuti regai ndibude mumba umu zvepano ndadini Ndazvikoniwa. ndazvikoniwa zvanazo izvi ndazvikoniwa kushora kutuka newakabereka kudini rose hure kinyi wakazodai haachengeti mhuri haani zvese hakuna chaanokwanisa kuita munhu ini ndosaka ndakubvunza kuti biwe uri kunditaura zvemurume murume chinyi ndinosvika mukubvunza zvinhu zvakawandisa mhaka nekuti ndinenge ndashora kare ndinenge ndashora ndinoshora ndapota ndinoshora zvinhu zvakaipa ndinoshora uri kundinzwa ndinoshora mwanangu ndinoshora ndinoshora chinhu chakaipa handirambe ndinoshora ndinoshora hombarume yako muzukuru ndinoishora yakatadza kubata mukadzi ane chipo chekuvhima unoshenaira muzukuru wapinda pano wada kuvhima wapinda pano wakuda kuvhima usi mukadzi anosoda kumba akagara iwe unovhima ungozi badzi makaputira kuna robert asi unovhima hausi mukadzi anoswera akagara pamusha iwe unovhima asi uvhime hwako anohunyopora hwese kuti pfu uchipera achiendesa kune chinyi kune waanoziva asi madzibambo ako mumba mawakaberekwa ndo makaitwa zvinhu izvi misatanyoko yese yakaitwa mumba mawakaberekwa wandoro ndimo makaitwa tsvina dzese idzi dzisina nematurisi unonzwa makataurirwa kunzi hamuvake misha mukataurirwa kunzi hamuvake dzimba dzinoita chinai budai mudzimba imo munoita mvana muri kumba kwenyu saka ndokutaura kuti nhasi uri mumba unotaura kuti uri mumba nganditaurira kuti uri mumba iwe kwete ndinozviramba oai ndingati chinyo tsoka yake so yakanomira kudai imwe yakangodai iri kuti ndopinda ndodzoka ndoigazira munzwa uri chiraramo chaari kusangana nacho mukati mekurarama kwake munhu haana rugare akati regai ndizvichengete regai ndizviriritire mukati mekurarama asi haana rugare mupi imomo maari imo rokunenzwa e, vakuru vekwenyu vasikana vaviri vakanoshirikita asi kuita mukuzvarwa kwenyu mese pana asina kujika moha izwi randoreva makambonzwa Vanhu makambofamba makamborinzwa here pakuti Makambonzwa. pakusaose pane asina kunaka asina kujeka. Mukati medzimba dzenyu mamakazvarwa makamborinzwa? Mudumbu raamai. Handiri mudumbu raamai. Dzakadai ranga riri mudumbu raamai ndatoti dyo mudumbu raamai. Ndati mukuzvarwa kwenyu mudzinza renyu pane akambokutaurira here kuti hewo pane asina kujeka? Eh, tinongorinzwa. kuti- Munorinzwa? Zvino nhasi munongorinzwa futi. Muchatonidza nekurinzwa. Kune asina kujeka ari mwana. Muri kunzwa? Mukati mekuzvarwa ikoko. Kune asina kudii? Kujeka. Asi kana makanomutarisa iye hanzvadzi. Iye hanzvadzi. Hanzvadzi hanzvadzi yenyu imi. Hongu. Iye hanzvadzi. Ndapota mundipukutewo meso wangu kana ndakanganisa kureva. Andapota kana Kana ndakanganisa kureva ruregerero. Mondiregererawo. Kwete changa. Ndinoita sesadza riri paderere. Nekuti ndiende ngoenda badzi ndichiinda handizivi kwandinonogumira. Ndinopoya. Mukana mangu ndinopoya. Mondiregerera vasikana. Ndinoreva. Munhu kana akasviba akasviba mani. ndiro tateguru. Ndinongoreva hangu. Ndiro changamire. Mondiregererawo. Kwamabva nako handikuzivi kuti mabva nepi. Chokwadi. Ndinongohwa kuti mauya. Kana kwamauya nako handikuzivi. Muri kunzwa? Asi mukana mangu kana ndakuposherayo. Monditi sekuru mandiposhera. Kwete sekuru. Ndinotaura zvoma budisa ngeyo. Ndinotaura zvoma zvokwadi zvandiri kureva izvo. Manzwa? Chokwadi. Chero nekwamunofamba munozonzi munoshandiswa. Manzwa? Munoshandiswa nevamwe baba mukati memusha. Mukunzwa? He, havasi vega. Kuna baba, kuna tete, kuna hanzvadzi vatatu. Musati mambozvinzwa. Ndinobvunza. Tinozvinzwa zvichingotaurwa kudaro. Zvino makazozvidii? Zvokwadi makazozvidii? Makazozviita sei? Iwe murume ari pe. Nhasi ndini nditokuroora iwe. Munogonorawo kwenyu sekwenyu. Ah, mena. Zvina ndirorendeka. Zvina ndirorendeka. Kana vana vangu vachinzwa izvi zvina ndirorendeka. Ndowa mudonzvo wasekuru. Ukanganwa here kuti mudonzvo wasekuru? Nawe mudonzvo wasekuru. Handina sekuru. Ndingabva nepwa kumunda. Yakazara. Ndoya kuzokupa zvangu idya. Ndobva ndichimenya ndichitsenga ndichimenya ndozokusiyira chigurumwa chasara. Ndingakupa ipwa dzemunda mangu kuti zviite se. Mopana dziva. Uda murume. Hongu. Udza Robert unoda murume. Tarisa kuna Robert unozoda murume kurwa. Rakaita sei? Utorwe nemurume akanaka. Siti kutokutsvagira sisi pfeke masutu December. Uda murume akadii? Tarisa kuna Robert kumuudza ndoda Naye, murume. Wekuroorwa. Ndoda murume akanaka. Yakanoita sei? Taura zvese zviri pasi. Akanaka moyo pameso. Ane ane moyo wakanaka ane mari. Ah. Asina musikadzi. Ane mari. Munoita mese mari. Asina musikanzwa. Asina chinyi. Asi asina musikanzwa. Yekuhura here? Musikanzwa yekuromba nekuhura zvese. Unoda kudiwa chete. Ndatoona kuti apa panoda kudiwa. Unoda kudiwa. Hongu. Eh? Asi asi changamire ndombobvunza. Eh. Sei asina? Ndakambopinda ndakabuda. Pamwe unonetsawo. Ukasangana nei? Pamwe ndiwe futi. Mwana wangu ana mazuva ndatokuziva. Akatokwira churu. Akana ndanditori munyoro. Oh, zvakazochinja. Ah, Zvakazofamba sei manje? Pazvakadaro. Yakangoparara. Handitika. Imba. Eh, Saka wakuda mumwe. Eh. Wakuda kuroorwa manje wadzikama here zvekuti wakuda mumwe? Ah, ndadzikama sekuru. Mm. Zvekuti kana zvikomba hauzondinyadzisa. Ah, kwete. Unotoda murume baba. Eh. Oh, ucharamba zvikomba zvako zvese zvawasiya kumba. Totanga panyowani. Sorry. Ndinosvikirwa nazvo. Anotobuda aya. Aya anotobuda. Kutobuda manjuzu ari papa anototaura. Ndinonyepa. Andonyepa here muzukuru? Anombobuda. Saka zve. Asi kutaura anenge asati ataura. Anobuda kutaura haasati ka. Ngatitange tanatsa uku kumashure. Kumachembere. Uko. Ndoda kungopindidzirwa chete. Tuchienda kumanjuzu. Tuchienda kumanjuzu. Tuchiona zvedu vachidaro. Ini ndakutizawo nekuti ndiohla. Handizivi kuti vanenge vachitaura kuti. Titapfeka. Ini ndakudaidzawo wekuno kumanjuzu. Wepano. Ndowanenda kuti aiwa chisirai dare. Nenda kusiira dare manjuzu. Kuti manjuzu we. Endai endai. Chisaraiwo muchitaura nemamwe manjuzu aya. Handizvo. Ndozvandii ndakuita. Iwe ako manjuzu anotobuda. Uyo wambonzwa ndichitaura anotobuda. Asi iwe ndatokuona wakagara ipapo. Kuti manjuzu ako anotobuda. Asi haasati haagoni nekuti kushure uko kune zvisina kunatswa, kune zvisina kupera. Ngatitevedzei vakomana kana tichiita matare ngatitevedzei negwara. Hatimhanyirire mberi tichisiya reshure. Ngatitevedzei regwara. Ngatitangei tagadzirisa ivava vana mbuya vana sekuru ava. Topedza iko kuzinza. Munoona kuti manjuzu kana akuuya anenge akutidadira manje. Akuchiuya akuchitaura zvinhu zvakanaka manje. Nesu takuziva kuti kana dare rarema kune manjuzu. Kana dare radai kune manjuzu. Rinouya nei? Ngatange tagadzirisa kumashure. Kudzinde. Kudzinde. Tikatanga kuti pano zvedu chokwadi ndikasvituka pano. Pese apa pada kutaura kudara. Ndosvituka pano ndosvika kuti kuseri kwaRobert ndo ndakareba. Oti ngazvichindiitira. Zvinokuitira sei pese apa wachareka sei apa? Ngatiteedzei ndima dzedu. Tikateedza ndima dzedu. Kune vakadzi vamunoona vaya vachitaura takafuma nemajuso. Vakatanga kuteedza kumashure. Vakapedza. Zvokwadi ishoroma. Ishoroma. Ishoroma vakadzi vavo nevarume ivavo ishoroma. Vakatanga kumashure kumachembere. Ishoroma havatambudziki. Ukatonzi Ishoroma. kumatateguru nemachembere, tanga kumatateguru nemachembere iwawo pamwe chete. Uchivapa Ishoroma. miromo yavo. Asi mukangodarika pese apa mubva manoti kuseri uku ndo hamuna kwamuri kuenda. Hatina zvatiri kuita wedu iyi. Ngatitange kugadzirisa manjuzu awo. Ndazvitaura nezvemanjuzu zvacho. Waungozvamanyai munhu. Ndakumwa doro rangu. Haiwa. Ndambotaura zvekuda kumuroora haana kushamanyaya. Ndakutaura zvemanjuzu akungoshamanyaya kasingaperi. Saka da kuti manjuzu ake ndiye akuda kundivhanzisa kuti ndiroore mukadzi. Zvingiro mangwana zvinoita. Unohwa kuti sekuru manga makufimba mumwe matanga endese mukadzi wenyu futi. Mangwana. Mawana, mawana nemanjuzu. Ndaona kanjuzu. What? Njuzu ndo yandaona. Njuzu. Idzo dzatanga. Njuzu inoda kugadzirwa. Yagadzirwa hamumbo munoziva kuti mashavi emanjuzu haadi kuudzirwa kuti mashavi emanjuzu akaita sei. Anooneka. Mashavi emanjuzu anooneka, muri kunzwa? Mashavi emanjuzu anooneka nekushava. Mashavi emanjuzu anofanira kubuda achitaura ega. Muri kunzwa? Mashavi emanjuzu. Haikona kuti yanzi une shavi rerupi. Ndinoda kunzwa kuti kana riri shavi renjuzu riri kupfuma here? Homwe iri kupfuma here? Homwe yakadini? Mashavi emanjuzu. Asi tinotanga tagadzira resure. Kwatakabva. Hatikangani kwatakabva. Hanzvo. Mashavi emanjuzu ngaanga achigadzirika. Misha ichinge ichigadzirika. Anogowana panani? Asati agadzirika shavi shavi iro zenge irori irori. Muti anowanikwa nani? Anenge akati akawana chikomba chake akaidya bati akapedza aenda pane muona kushata kwake achingodaro achienda. Oye masanda ari kuchemeko. Zvatanga. Nhai masanda ari kuchemeko. Tazvitanga. Tadenda manjuzu. Chenya. Chinyiko. Chache manjuzu. Hanzi ani munin'ina wako? Anonzi Nyarai. Nyarai. Taura nachangamire. Chii chiri kutambudza? Tichina Nyarai muno. Handifungi kudai. Tichina Nyarai. Aiwa. Vauya ivo vaya vaya. Ndingavanzwa. Ndina zvinhu zvausingagoni kupedza. Ndichinyanya kudai ndaziva ndanyarara. Oh, oh. Isai mhururu vedu. Rovai mhuru. Vareve zvavanoda tinzwe. Isi ana Savira tiripo. Musaweka neshungu ipere dzinotadza mukati memasango asi kana makuendera muwane mazwi nemashoko kuti ramunoda kuti rifambe rofambiswa rakaita seizvo zvemakuendera mukati mematare emadzisahwira. Ndimi munoziva kutaura navo, endererai mberi muchitaura navo. Handiti ndimi munoziva marevezero amunoita navo? Matauriro amunoita navo, motaura navo muchitiudza. Ende chauya ndimi munoziva kuti chii. Chii? Asati ndambonzwa achitaura. Vabatsire dziva, vabatsire. Handisati. Taurai nesu tinzweka. Mufugama uya. Toisa maoko ka morevedzawo kuti aenda zvavo asi kumbirira. Torevedza ka toisa maoko ka tikati aiwa ka yero ka machembere yero matateguru makumbarume emukati medzimbahwe tikati yero ana shumba ana ganda chikara vana novereka tikatoisa mandya kavakuruwe ndimi makaenda kare ndimi muri mapako ndimi muri muzvisipiti ndimi munoringidza mhwere zuva nezuva ndimi munoziya madzidzo epwere dzenyu mukati memisha mukati mezvivara zvekwenyu ndikati aiwa ka kana mhwere dzakuendera mukati mematare ari matare emaera shumba tikati aiwa ka vakuruwe mhwere dzine dzitsvaga kutomborwa ka dzitsvake chakaipa asi kuti dzinoda kutomborwa nekuponeswa nekuratidzwa nzira nemaraiwa nemakwara zvino heroka kana vaudzwa makwara varaidzwa matangiro anoitwa dzinza kuti chakanaka chive chichizobatika mberi ndikati hewoka morega kotamisa uso hwenyu morega kuramba makavhumbama muri mumaninga nemapako morega kuregerera mhwereka dzichienda mberi muri sure mhwere kana dzine charakatadza imhwere asi kuti aiwa dzinobuda mukaka pamuromo dzinokumbira chakanaka vakuru motungamirira pwere dzedu machembere ana masivanda ndoisa zvanzaka machembere ndimi munotsigisa misha ndimi munovaka zvivana ndikati hero machembere randinokumbira ndakamirira sasa hwira mera dziva ndimi ka machembere munodira dova pasi pwere dzichifamba pamafuro manyoro pwere kana dzakwendera dzichitsvaga chakanaka vakuruwe modzitungamirirawo kazvo dzapinda mukati mematare emasawira ndikati hero kana masivanda ndimika muriko kunyika dzimu ndimunorevedza ndikati chandinokumbira ndichakanaka kavakuruwe iyo mondisidziwo ka kuna mbuya nehanda ana chaminuka ana kaguyu ana mutota ana musvavati ana nyashanu iyo ndikati hedzo mhondoro hero madzviti yewo makombwe yeyo mhere yemera shumba yatsikira mukati mematare emadzitateguru ekwayo ichikumbira chakanaka kavakuruwe ichikumbira kunasirwa nemi nekuti imhere asi kuti inokumbira zvakanaka inokumbira kutungamirirwa nekujekeserwa makwara chakanaka ngachive chinoonekwa ka mukati mezvanza mukati mekutungamirirwa mukati mekuponeswa ndikati heroka kana rerehwa padzimbahwe kureva kuti ndo raakufanirwa kutekaidzwa kubatwa nepasi chigare hakuna midzimu yakauya yakatakura dengu rendamo kuuya kuzopa pwere kana pwere dzakutadza kugara mukati medzimba imaive nezvivara zvenyu mukati hombarume dzaipinda mukati memasango dzichiuya nenyati nemhuru dzayo kweri ndo ripi raakuitika maive nezvana zukuru zvenyu mukaita zvana mukaita zvizukuru ibvi zvino kana mhwere dzodzungaira nemasango nematondo nderipiko rine raakuitika nhai ana masiva ndikati hero machembere morisumudza modzorera kuna nachikara ndikati hero ana dzoera matondo hero ana nechinanga ndoisa mandya vakuru Mouya moteka ndimika mhondoro kuvangira vapere gwara modzoka maraiwa ndikati ndo randinokumbira pasi chigare mondisisirawo vakuruwe Unaivo musika wangu ndimi makasika denga nepasika nemwere dziri mukati Yevai musauye memasinguti muchichema. mokumirira kumidzimu yekwenyu, midzimu yekwenyu yozosisa kwandiri. Ndikati ratiri kubata ratiri kutekaidza ngarive rinotungamirirwa ka hero. Kana makasika maninga nemapako nemiti yose iri mukati medzimbahwe nemukati menyika, mukati yeyo mukamira mutombo inosimba nyama. Ndakumbira machangamire, ndakumbira matateguru, ndakumbira pasichigare mutungamirira pwere dzenyu. Ndoda ndinokumbira repasichigare kusvika narini narini, tungamirirai pwere. Kana muchiuya moya zvisina kukasha, morevedza pwere mazwi nemashoko. Ndora ndinokumbira kare pasichigare, ndimika munoziva ramunoziva kubva pakutanga. Kana paine vanovhara, kana paine vanodzora mumashure, aiwa, mobata mapakatwa enyu neminondo yenyu ka, morwisawo hondo dzokudzokera kuhondo, nekuti iri jecha rinobuda mukaka pamhuno. Musabatwa shati. Maitekaidza makare. Tinzwe mapinda maasawira. Machangamire nemachembere. Sunungukai mapinda maasawira. Asawira yeroka ngaribatike ka kusvika narini narini. Vakadzi vakuru nevarume vakuru havauyi vachiungudza ungu matambudziko arimo mukati memusha. Ee, wogadziriswa sei? Hanzi Machira avo, machira vari kubvunza misuto. Hanzi makapisa machira. Makapisa machira. Makapisa machira makadii? Makapisa. Hamupise, hamupise machira. Zvoitwa sei nhai? Ndimi ani futi tizive? Wanzi ndimi ani ko? Tofanirwa kuti tiziyane, tigone kuzivana. Ndimani? Zita renyu ndiani? Aniko? Masheko. Tikuperwa chamufana kusvita mutaura. Vashiko, Vashiko, ndonzi Vashiko. Munobvepiko? Mabva kwezve taisa kudya. Svutai mutaure nemapwere vazive zvamunoda. Ndambotozvitaura kumashiro, hakuna njuzu inogara pamunhu isina vakuru vechinyi? Vekwayo. Vekwayo. Hazvigone. Vakuru vekwayo vanoturuka. Ndiro. Kana vachinge vaturuka, ndiko kuti tigone kuvhuma. Ende kana vaturuka, toda kuziva kuti ndiwe here kana kuti kwete. Titi ndiro changamire. Hanzi dai Nama makaita makazorwa. Raki ramakaita apa nderekuti mudzimu uri papa ndewechokwadi, usiri wechokwadi. Izvi zvidaita takakuropodza izvi. Hanzi dai makaisa zvinhu zvangu mumvura, kwete kupisa machira angu. Hanzi ndaitaura sei kweni? Machira angu aripi? Micheka yangu iripi? Mouraiwe. Uraiwa nani? Vanhu vakriyanza ndi dzokororai tinzwe, taposheka napo. Vana havana kuuraiwa nani? Vana vada kurewa nana nani? Dzinza, hanzi dzinza rangu ini randakabva, dzinza rekwamai rakapisa mucheka yangu. Makadii kunoisa kumvura? Zvinhu zvangu zvese. Zvachema, vana vopona sei? Vana vopona sei? Vana ndozvatakuda kuziva izvi. Tauda kuziva kuti vana vopona sei. Pakakanganisika, andoda machira angu. Makanditanangira kare kare, mati Ndiri ndiri musena. Musena, ndobva Mozambiki. Machira angu, ndoda machira angu. Ndotambanuka sei? Ndotaura sei? Ada anoita zvake. Zvinotodii? Zvotozvigadzirisa sei? Tipakirei. Taurai, kutozvigadzirisa Tirere vana sei? titsure. Vedzinza rekwamai ngavachitende machira angu ese vaise apa. Nenhumbi dzangu dzese. Ndingapfekerwa nhumbi nevatorwa here ini? Ndingapfekerwa here nhumbi nevatorwa? Neweropa. Vakadii kupa vana vangu? Vanongopa vana vangu zvese. Ezvino pamusha pangu patanangirwa pagadzirwa nevatorwa. Mhuri yangu yorarama sei? Ezvino iri kudzungaira iri kufamba famba. Vachitsvaga zano ndoponera kupi? Asi hapana chinoitika. Itai gwara rekuti mhuri dzipone. Ndafara chose. Mandidakadza. Zvakundoita manyemwe. Munhu achipoterwa achitanga kupotedzwa furo rinofanira kubudirwa. Ndatenda. Ndatenda. Ana shumba. Ana shumba vatenda. Kana kaenda kare. Ndimi muri kumhepo. Ndimi kana kana chikara. Ana tsvuvira matunhu. Ponesai mhuri. Tiyambutse zvipiri. Vatoenda. Vakuya vari. Inini vaya vaya manje. Handizowaka kuti vari kuti. Ndiwe manjuza. Ini manjuza. Ah. Handichaziva. Ah. Handiko kwandaireva pai. Ndiko kwandandira kumashure. Zvakani. Tangi kuenda. Kuenda. Oh, okay. Vari padhuze. Taka. Ah. Ngakurukure kane hama yake. Gara. Gara upindurane navo. Anokurukura navo sei? Hakana. Chokwadi. Ndokurukura navo sei? Ndoziva. Ndanda kutsvaka vanga batsiri so. Chingerengere ndochiziva. Uyu ndingachiziva. Ehe, pedza. Eh, nhasi nhasi unorarama. Anotaura chirungu. How are you? Ndazviona kafo chairasiwa ndazviona. Oh, fo chairaswa. Ina handichakaira. How are you? Chenya. Talk to me. What do you want? Handoda mvura. Vari kutaura chimwe chirudziro. Eh, vataura chirungu. Taurai chirungu chatinonzwisisa isu. Taurai chirungu titaure. Taurai mutauro watinonzwisisana. Sekundondora. Eh, minda mutaura. Taurai mutauro watinonzwisisana ti. Asimogara mudoko. Taurai zvatinonzwa. Geza. Eh. Ndihandise. Mazvitadza uchangamira. Handidi. Mvura. Ndinotokwanira. Zvai shumba makamboona shumba inomwa nemuromo. Zvino kana ndako ipa mvura. Eh. Iri kuuya mvura. Eh. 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 Yeah. Zasvitsa kuno. Eh. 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 Ah, Zvino mama ane dzimwe dzekuchinja. Uri kuzviona here iwe maoko kuno. Alright. Imwe futi. Zvatichatoita dziva titori pa. Eh? Problem ndeyekuti hamusa kutaura manje kuti tinzwanane. Hmm? Hmm. Zvavanenge vakudzokera kuti Ongorongore. Hazvina kana kutombo vana kana kutombotaura. Zvinazo kuti vachiripo here kana kuti vositaura kudai sofi. Saka ngavataure kanesi. Mati totaura mutauro upiwo? Where do you come from? Hello? Ah, shama, nditaura nawo kuti dai vakatanga kutaura katozwa zvada kutaura mutauro zvino vakangoshinyira kudai iya. Where do you come from? Tinotongonyararawo. Are you speaking in English? Hello? And. And. Vatanzani mino. Nyarai. Nyarai. Ah, okay. Zvaenda izvo uzondifonera later iwe. Wanzwa here? It's okay. Wozondifonera later.